Mary Mbaiwa aapia kuMagistrates Court uko kwaari kukumbira permanent stay of prosecution ati veduwe ndaneta half the time she is sedated akarara hake kuti awane kuzorora kubva mumarwadzo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Mary Mbaiwa asvika kuMagistrates Court akakumbira kuti I need permanent stay of prosecution. Kuti chii chinonzi permanent stay? Vari kuti ivo please stop criminal proceedings zvakwana hatichina kwatiri kuenda. Beatrice Mtetwa said she is extremely sick and she cannot get instructions from her patient because of her condition. Left and right leg ravo were amputated, so vasara ne left and right ndo zviga zviripo. She is always on medication, in pain or sedated. Hapana panombowanawo chance yekuti tinotaura about this case. So handioni kuti pachine need kuti ndirambe ndichingoya kukota. Ndo mashoko aBeatrice Mtetwa anetawo veduwe kuramba achingofambira nyaya iyi. Munongoonawo chero maoko ake uro ruoko rukutoradza kuti naro runogona kungomuka rwachekwa. Gumbo iro nekubhandejwa kwarakaitwa rinongogona kungomukawo rachekwa. Ko moda kumuisa muprison akaita udambu here? Ko hamunzwi here tsitsi guys kuramba muchingoprosecutawo munhu azviperera? Hakuna rimwe jere rinodarika rina Mary Chiwenga. Chirwere ichochi chiri kumudya piece by piece achiita countdown to nothingness guys. Habvumidzwe chero kuona vana, hana anything to look forward to. Ndofunga chikurubi chitori nani pane kupinzwa jere rina Mary. Ano affectwa zvakare nezuva, anogara akavhara face yake. Pakaipa guys, pakaipa. So she is simply saying, can we just settle this and get a permanent stay? Manetizens hana tsitsi zvachose vari kuti haiwa tiri kutofunga paya paitamba kutonga kwaRugamba achitendekera Chiwenga kuNational Sports uko painauguration akati kuruka free hand kudai. Zvino azozvinzwisisa kuti kana achiti Gamba riri kutonga ari kureva chi eheka second lady weRepublic hezvi munofamba muri pawheelchair. Mashoke manetizens aya. Vamwe vari kuti veduwe Mwari rangarirayo mudzimai uyu, veduwe muregerereiwo kutadza kwake. Vamwe vari kuti iroro gumbo neruoko zvasara zvatozvimbawo chokwadi ndarwadziwa, asi nyaya yangu inongodzoka kuti wakapedza career yashingikaondera ukasiya zvakare murume wako wekutanga, hei mari yawaida yazokupinza muna taisireva. So guys, pane vanhu vanongoramba vachingoreferensa zvinhu zvakaitika kare. Veduwe Mary hana kumbowana chance yekutomboenjoyawo first lady wacho. Dei tachingomuregererawo guys senyika. Chero ivo vakaondera handifungi kuti vachakatsamwa vachiona munhu achidimburwa zvakadai. Family yake ngaichingotora a bold decision vamuzorodze hake. This is very painful and sad guys. Izvi hazvibvumirwe zvachose zvekuikwai munhu anozorodzwa sei? Mwari ndivo vanotonga upenyu hwemunhu. Veduwe pindiraiwo Mwari. Pakadai zvangu ndokumbira kuzorora chokwadi, kupika gehena ndiri pano panyika. Hakuna chinhu chinorwadza kuremara ukura. This is not it. This is not it. Veduweka kana vanhu vachitaura kuti Satan anogara kuZimbabwe ndo zvinenge zvichirehwa izvi, asi munoramba. She has suffered. Veduwe unosvika pachikamu chekuti zorodzaiwo mweya wangu watambura. Veduwe dei vachimusiya havo zvinorwadza zvayo, asi iye akatadzawo kugutsikana neurombo hwemurume wake achienda kumurume wemunhu. Ishamhu yaarohwa nayo naMwari. Ndakungoti Mwari chimuregereraiwo, ndazvinzwa. Pamwe pacho unofana kungotora banga uzvibaya hako zovharana, because kumwe kutambudzika kwacho so kunorwadza mwoyo. But ivo vapepi vacho veduweka vakasenga zvinorema. Kuramba vachienda kukotiwo nemunhu akadai, havaoni kuti munhu anenge atori pamaheavy medication kuti angokwanisa kugara pawheelchair iyoyo kuti angonoatenda that court, kutongoiedzawo guys. Iyi nyaya yamai Chiwenga yakaoma guys. Totoshaya kuti toti chii, but anyway guys, do leave your comments on what you think nenyaya iyi, kuti mugumo wacho uchine tariro. Ini ndaperero.